Amina ntombozi kana pazvanzwa ungazingirira mutweni domasi kana pasino zvingopero zvangodaro tozamanga ndingazozviite Amina nisingende umbikira ngonodyawo kana kutadza kudya nezvekwama yake zvosandie nazvo ndizvipindire zvino basi kenge bye ukuona ndadzoka ndizi okay bo unfonele all right phone okay kuna razo bata da mjezi shuwa yena chichawechi bilo mira bilo usisise bilo usisise pondoki chichibina tsoitika chichinozoitika chacho wenda ine Long time. Sige sis. Dito po. Akaposa, andisikuze kuti akaposa ere chaka anga munhu akapomba umpandeno kandaunzwa kuti dai sorry ndibukina kini maswere sesure zvakanaka maswera sei taswera kusewa kumba kumba kuri right makadizvi tipo makadii tinofara partner yangu kucheshi unemba naye kwaya ningona alright neighbor next door alright yachumugarisana neighbor tafara nokuziva uzimapesa memuri pamusiri kuoneka ndakati ndamboshanyawo ndikashanyawo ndiona umenini vasvika kumba saka ndaona hangu ndorakafuringana kuti ndoona kuti varipo here akunasifuna nonga futi kumuka anongona simba zapita murume wangu nokuzokurangorara ndozvinoda nyama kana usiri bhizi wokuzairo unotongozorora taurezvotozorora ndiitira ita zvakanaka raite saka munenge muchipractice navo zvekuchechi kwatimba kwaya kuchechi ya ngona wandaita kukweka kuti mutombo yekuchechi aiwa kuchechi tinouyazve nokuti tikasauya kuchechi toda kumbodzidzawo zvekoko anditira kuchechi wakanaka Sunday munotanga nenguva dziri Sunday zvakana 12 inotanga nguva dzakanaka tinoita tobikirwa nafadha ageza kana vasingasha Sunday dzakanaka ya mutombo kokona vamwe venyu madzisawira mutombo uya aiwa tosvikako anditira pakanaka matinosvika ndangondinokuda ndinokudaidza kuti ndakuenda kuchechi anditika aita zvakanaka ndichagara kumaini ndiende nembonoona kuti kwadoko kudai mamonozivawo maipamba bata kudzisisa mvura dzogeza dzanafadha tinoonana ndachasvika kumangwana zvakanaka ichogamuchiraita amirira chiyose alright fambe mushe zvakanaka alright kati chituo ndoona Kisbato. chibatwa tichiti timuka rezvi asi unokuziva munhu wenyama zvaneka kufungidzira togona ndibratha checha tichimbonyora masongs tiri two mumangwa hangu tingori semakwaya leaders izvi aiwa tingori two hapana munhu uchitiri arimo andinokuonaka ndakabva sina kuti unofunga saidra kufunga saidra veshe vaviri newetatu anenge aripo mujesu
achakabvondoka unondoona nemabhega Haiwa indakakuudza kuti iwe I'm always available for you. Tingagoti zvimwe kutaura se sanyazoswedera padhuze mavhoti bvenengene futi do nobva kuvhura futi do kwazvinge zviri izere singe zviri izere saka anomboita manaiti waiti murume wakanoita zvemanaiti ya zvitakuya apo neapa ndiri kuona saka zvinyatsozozinzwisika ya tasina kazonindota se ndokufonera se ndokuudza panenge asi alright okay zvinasatodzoka lemi vasvika zvokuma ameno animuzonisa nisvika nguva here ine ndiri kuona kuti bcause andiona nyaya yemulocation masuspicious vanhu vanenge vachisuspecta pamwe wane zvavange vachimbotsvakawo mayava unoona saka tofanira kumboti timbotsvaka futi kana dzimwe nzvimbo dzakatinaka idzi kusanganira unondiudza dzisingazokuisi pariski wewe unondiudza musondokufonera tosangana tomboronga edate tiona kuti tingasangana kupi waona kana kutsvaka imwe nzvimbo yekuti tinenge tichisanganira because kungoramba tichitenderera munhu hazvizodi vanhu vaka vanokuziva vakawanda vanozivana nemurume wako nyamurume wangotomuziva kuti makhalipesera zvinoti zvinozogurisira mufaro wedu tisatamboenjoya saka iwewe ini ndichazonyatsoronga ndikukuudza kuti ndaronga chii tozosangana kupi our next date. Okay, try nondiudza wanda kusira please kunofana kufunapodza nengasi kuna kusira please I'll make sure. Yeah. Usazobhayiza kuti ndifone aripo. Ndingozvibhayisirei? Ndikavhurisa drangu futi. Unofana kumeka sure kuti hapo. Inozondisira ko. Sanhaka vanhu sangasivo nokukufonera. Kana airtime nokukufonera. Saka ndisino ndifone. All right. Sasha marinda kwena chamiri. Abene. Sebato. Chamiri tunozoonana. Satwana lini? Pese paunongo uri free. Paunongo uri free. Ndakuza kuti nini I'm always available. Sound also please call. I enjoy it. Me too. Right, saka tinozoonana nditi. Okay, fambe mush. Thanks, ne. Yeah. Set up a phone. All right. Okay, well. Love you. Love you too. Last time nekabatwa zvinoisikana tumwe friends angu asi mamuzawa futi vauya at the same ndinofa shame sasa pano kuna ndomboda futi uyu ndogara naye hapana ngonzo ndiri mungobata ndimuda sandoita sei. Let's follow your hearts. Ndinoda. Want mude. Santo musinengete sei. Asosina oyo anotunza zvakawanda, anochazokurora, achagara newe so. Uyosangova ungopa kubasa nokusvika umba nenguruma mutu. Asona chazozokita. Ndodangu wangu. Kamata ndingazviita palipo ndingazouraya chandagona chiyapana akamutaura kuti vanonakidza but hey nzvimbo vanochemedza hauzivi chezvichaizvichivi zvako zvinosimuke ndibiko sati auya kuti pavapatsanango nebp everyday bp ndinogeza ndaneta futi antanambora ndinenge ndichibika zvinofanomuka kuya
Hama simanyatenda kachena. Chena chaiko chaiko. Ine ndokura dzakadzimo. Ndokutama darika handitori bhosvo kuti ndakumirira. Ndakubva nyatsomuudza zvese kuti aiwa ini ndanakirwa naye angauye handitori bho. Otherwise ndagara ndiri baby bho kana bho zvekuti anotonzwa mami kunineni. Anotonzwa rudo neni chete. Rega ndigomumumirira auye. Angambotadzi rega ndingotadzi. But anopfuura nepo apa. Ndorodzish every day. Anopfuura nepo handomirira chete. Rega ndimirire. Ko ndikumhanyirepiko? Rega ndimirire. Abomda. Lepo haji. Heavy. Kuinda kumira pa kuna kwa sense nanda nakatongomira wangu kutongoka taidza ziva chete. Ndote mzenza muno babasa. Oh, alright. Kola anziko kuzoda mabva matozogadzisa kola kuti itewo at least itewo zviri nani naye. Amuone munobva maita gentleman mukadai so at least ndo zvinofanira kuti akamurovera. Amuzvione munobva maita gentleman. Now you're looking good. Onati sakamira dokumarani kwenye Yeah, dokumarani kuti andogara padhuze papa padhuze andogara zvangu. Hapana, unonzwa shona. Rekandipiti. Sure, rekandimanye pati. Uzongibata kuti. Aunaona chikaranga? Kopilo. Wokutenda. Imosha kukuterera. Bilo. Chambore nyakutoenda. Saka pamukumhanyeri ndinobikira yangu kumba mumbopanga ndika master ndando. Mugonobika here? Ndogonobika singaiti tokwanisa kungoenza. Anti ndorodzi. Mobika chi? Zvamunoda even rice chero sadza anything that you want ndokwanisa kukubikirai. Ndabva ndanyatsa kudzisirai mvura motanga mageza first nekuti muri kubva kakubasa. Anti muri kubva basa saka togona kungoenda. Tongomira zve2 minutes handisi. Ya tongomira zve2 minutes kungogeza ndichifanobika muchigeza then ndikapedzobika modya ndotokuperekedza muendenyu kumba kwenyu. Lineti. Aiwa ngetimbosiye zvalineti pasaidi hanzi anenge ari kumba here. Manje foni yangu yadzima ndikadi ndamufonera. Aiwa 2 minutes ndongobika fast ngetichienda hedu kumba. Ngoenda kumba ndokunokubikira Zvinowanikwa Mudzimba. Zvinowanikwa Mudzimba. kana kuchinja chinja kubva kupiwa nguva dzinozvita dzave iri mukumba asikati kuzamusorango salon nagayasirisezvakuchidada kumhanza imamodemasa ngositowabika iwe kubva kusalon wangwabika aiyenosindistika domukuri kumba aiwa ndatobva ukakani kapizvobva kana ndaona salon wandobva ndarega ndomhanza imamodemasamzika ndobva ndatobva mhanenge mhandu kufananidzika kana dariki zvake
nadzi ndatobva kubasa ndikati ndichatorumba kwake dhora akiyona munatsvaga foni yasvita saka ndatopa munaenda mba kwako ndobva makuseni abuda makuseni kusaluni kwakazara tatobva makuseni mamaseni anga iwe uchingori saloni Vanga ndabuda nguva ewa banguva ndozvuma 11 ndamwana mukawo nakina mumba watindabuda makuseni kaenda kusaloni kwakazara vanhu pazvioneka kuti asawira saurenyenyu zvakanaka zvichiri zvogeza kugezwa musoro nekunonga wanga wachigezwa urukwa woitwa zvimwe zvinhu zvaizvisika kusvika kuma6 hande ndakaruka musoro ndenda kusaluni ndososeta kudundura musoro wangu after that ndozogeza musoro wangu ndatomwana ndarumba kwakwei ndachitofunga kozi ndabva kwake nditsvaga amboedza mufonerawo foni yake yaspida ameno ameno sezvomukubva imi munotosera zuva rese muri kusalundi mungadotengeresi kana kutozogerwa musoro ikuraza kuti hatiafodhika kugadzirwa musoro asaka kufita wani hazvina kundisvita kutovharidzira nhamo aja hatingofambidzana tini ndizvekezanondotanga ndabike chikumba. Hello guys, please subscribe on our YouTube channel Motopro TV. Subscribe, like and share on our YouTube channel. Yeah, on our YouTube channel. It's Motopro TV.